Ko motokari itsva yaGreatman yatoparara here? Chii chaizvo chambonyatsoitika? Mafanzi anovhiringika mushure mekuona post yaGreatman yemotokari yakafonyoka-fonyoka. Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganiwo kusubscribe nekulikeawo vhidhiyo rino. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Muimbi ane mukurumbira muZimbabwe Greatman akatyamadza vatsigiri vake mushure mekuisa mufananidzo weMota Nyowani iyo yaakatengerwa nemafanzi yakafonyoka-fonyoka zvakaipisisa paFacebook peji rake. Greatman aisa caption ine chirahwe cheshona inoti nhamo nemamwe hazvisiyane. Tsumo iyi yasiya vakawanda vachinetsekana kuti mota yakapwanyika pamufananidzo uyu ndeyake Greatman here Nyowani kana kuti. Fans began asking if he was involved in an accident and if he was okay. People were also confused because Greatman has a history of making jokes online that sometimes blur the line between truth and satire. Nguva pfupi yadarika iyo, Greatman akagamuchira Mota Nyowani kuburikidza nemushandira pamwe weGoFundMe, Honda Hybrid iyo ine mukurumbira wecover clutch transmission. Vamwe vashandisi vepamhepo vari kuti kana chiri chokwadi chekuti Greatman aita Tsaona, motokari iyi inogona kunetsa kugadzirisa, zviri nani kumuitira imwe GoFundMe. Vamwe vatsigiri vapomera rudzi rwemotokari iyi kunetsa clutch, vamwewo ndo vakamirira kujekeserwa naGreatman. Muri yeZimbabwe munoiona sei iyi? Ngatisanganei mucomment section muchitaurawo pfungwa dzenyu.